vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message edu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadai zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Kana mandiposterawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Ininiwo ndine nyaya yangu yandiri kuda kuti ndinge ndichishiya nemi. Nyaya iyi mukoma yakaitika kudhara ndisati ndatombopinda mumarriage. So ndainge ndiine umwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Mukomana wangu uyo iye ainge achishanda ariko kuSouth Africa uko, but aiwanzokuuya kumba here and there. Saka kubva ainge akaenda kuSouth Africa ikoko tainge tichingodanana, but airamba achingopostpona because inini ndainge ndava kutoda zvemarriage, even though ndainge ndichiri musikana wechidiki at that time. Ndainge ndine 19 years, but ndainge ndava kuda kuti tinge tichitanga kuronga remangwana redu, because ndaitya kuti kuJuni ikoko kwaainge ari zvimwe kuda aizotanga kuzondichita kana kuzoti mukomana wangu uyu ndaikwanisa kuzotomutorerwa, because vanhu vazhinji vaitoziva kutoti mukomana uyu aiti pose paanenge adzoka kuZim achibva kuSouth Africa aitondivigirawo zvinhu zvihombe. So mukoma pane pamwe paakazodzoka kumusha achibva kuJuni. Mukomana uyu akati asati adzoka ndainge ndakamborota dzimwe hope dzandainge ndisina kunzwisisa. So ndakamurota achinditi, baby, ndadzoka, pane kwandiri kuda kuti unge uchizondiperekedza. Ndikamuti, uri kuda kuti ndinge ndichikuperekedza kupi? Iye haana kundiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizomuperekedza kuenda kupi. So ndakabva ndazotanga kufamba naye. Tainge tiri kumaraini ekwedu, but takati tichingonobuda pamba pedu ndokubva ndatoona kutoti tainge tava kunzvimbo imwe yandainge ndisingazivi. Saka taifamba pane kamwe kainge kakaita karodi kadiki. Saka karodi aka kainge kari kadiki zvekuti waifanira kuti unge uchitoita one step after the other. Waiti kana ukatadza kuita saizvozvo waibva wazobayiwa nemimwe minzwa iyi yaitoita sekunge yainge yakatoita zvekutogadzirwa kuti inge ichitobaya vanhu. Ende minzwa iyoyo, even though ndainge ndiri kuhope, yainge ichirwadza pose painenge yakubaya. Saka takati tichifamba kudaro, then mukomana wangu uyu ndakabva ndazomuudza kuti minzwa iyi yanyanyisa yandibaya, handichakwanisi kuti tirambe tichingoenderera kumberi, ngatidzokei. Iye ndopa akabva azoshanduka mukoma. Akati ashanduka kudaro, ndakabva ndazoona kuti ainge achinja, ainge asisiri munhu uya wandainge ndichiziva. Chiso chake chainge chachinja, chainge chisisiri chiso chemunhu uya wandainge ndichiziva, asi chiso chake chainge chaita sekunge gudo, but not magudo edu awa emuZimbabwe. Chainge chakaita kunge chiso chezigorilla rainge richityisa. Mukomana wangu paya mukoma akabva zigudoria mukoma rakabva ratozama kuti ringe richirwa neni. Saka ndakambozama kuti ndinge ndichimhanya, but ndainge ndichimhanya in slow motion ndiri kuhope ikoko. Then ndokubva razondibata. Rakati randibata mukoma, pandakazomuka ndakabva ndaona kuti ndainge ndakasungwa maoko zvose nemakumbo, ndakaradzikwa muimba. Imba yacho yainge ichiragidzira kuti yainge iri imba yen'anga. Nekuzokura mukoma, zvinhu zvekuti zvakazotondishamisa, because one day ndakatoti ndiri painternet ndokubva ndazosangana nemachira. Munoona kuno kuZimbabwe kune machira aya anopfekwa nevanhu vanoita zvechivanhu. Machira aya anopfekwa nevanhuwo vanoita zvechivanhu kuSouth Africa. So ndakati ndamuka ndokubva ndaona kuti mumba macho mandainge ndiri, imba yacho yainge ichirakidza kuti yainge iri imba yen'anga, because mainge makazara zvibhodhoro. Ende ndakati ndakatarisa muzvibhodhoro muya ndokubva ndaona kuti maita sekunge mainge muine zvimwe zvimhuka zvainge zvichifema, but zvimhuka izvi zvainge zvakaita kunge mazigonye ewhite. Ndakati ndamuka
kudaro ndo pakabva pazouya kamwe kamunhu kadiki diki. Munoona vanhu vaya vakaita matwafu vaya, ndo kamunhu kandakaona ikako. Ndiye munhu wacho akazouya kuzondiataka iyeye. Fesi yake yainge ichityisa, akangondirova ndokubva ndazotomuka. Mukoma pandakamuka kana mumba ndakanzwa sekunge mainge muine vanhu vainge varimo, zvekuti ndakabva ndatobuda muspare room mangu ndichitiza, ndikabva ndazoenda muspare room yebrother yangu. Then zvadaro mukoma, iye mukomana wangu akazoti auya, ndobva ndazongotanga kungonzwa nungo nezvazvo. Then ndo paakabva azondipa imwe necklace. Akati like andipa necklace makuseni, ndobva andiudza kuti kune kumwe kwaainge achida kuenda, ende kunzvimbo uku kwaainge achida kuenda it was very far, but akazoti kunze kwava kuda kunodoka, ndokubva azondifonera achindiudza kuti ainge atodzoka, ainge achida kundiona. Saka auya paya wava usiku, ndokubva ndabuda pamba. Akabva anditi ainge achida kuti ndinge ndichimuperekedza somewhere. Tava kufamba mukoma the same direction ainge achiti ndo kwacho kwaainge achida kuti ndinge ndichimuperekedza. Tainge takananga kumasaidi kune zviminda zvevanhu vanogara kumaraini ekwedu, but kune tara zvayo inodarika nemukasango ikako, but kune kamwe kakungotyisa because at that time kwainge kusati kwatombopegewa mastands, but now kwava nedzimba vanhu vava kutogara. But at that time mukoma kwainge kwakaita kasango, and vanhu vazhinji vaiwanza kutaura kuti kunogara dzimwe mbavha dzinogaramo musango imomo. Zvino mukoma takati tichifamba ndega ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova. Ndikabva ndamuudza kuti handisi kukwanisa kuti ndinge ndichimuperekedza. Ndakamunyepera kuti ndainge ndasiya poto pastove, so ndainge ndava kuda kudzokera kuti ndinge ndichienda kunopedzisa kubika. Ndakati ndamuudza kuti handichakwanisi kuti ndinge ndichiramba ndichingomperekedza. Ipapo mukoma ndopa akabva azondirakidza matrue colors ake. Mukoma akatendeuka ndokubva andiitira dzimwe hasha dzekuti kana ndega ndakaona kuti munhu uyu kwacho kwaari kuda kuenda neni hazvisisiri zverudo, because akandiitira dzimwe hasha ndokubva azotanga kundiblema achipinza tumwe tunyaya twakasiyana siyana. Even at the time paakada kuzondibata ruoko rwangu, pandakazama kumuudza kuti the way yacho yawakandibata nayo inondirwadza, akabva azotowedzera kundibata. Saka pandakada kuridza mhere ndokubva aniregedza, ndokubva ada kutanga kundinyengerera. Ndikabva ndatanga kutiza. Mukoma akabva atanga kundimhanyisa sekunge ndainge ndiine chikwereti chake. Ndakazotoponawo nekuzotonopinda pamwe pamba. Iye akabva aramba akamira panze achifungidzira kuti ndichakasika kubuda, but ndakaramba ndingoripo pamba paya. Vanhu vepamba paya pavakanzwa mutsindo vakabva vabuda panze, ndokubva ndanyepa kuti ndainge ndatumwa sauti namama. Iye paakanzwa vanhu vachitaura ndokubva atiza akaenda. By the time yandakazobuda pamba paya ndakabva ndaudza umwe musikana wepo kuti angondiperekedza mumichana because ndainge ndichitya. Ndiye akazondiperekedza ndichienda kumba. Takazoti tava kufamba inini nemusikana uyauya akabva asangana nesu, haana kana kumbotaura neni. Takangopesana zvekuti musikana uya ainge achindiperekedza nayo akatondibvunza kuti boo here, because vanhu vainge vachitoziva kuti tinodanana. Kubva ipapo ndakazongonzwa kuti ainge adzokera kuJoni, but akazoti adzoka mukoma. Nanhasi uno zimba raakavaka, mari yacho mukoma anotoita sekunge anongoenda achingonoichera somewhere, because akati apedza kuvaka zimba iroro ndokubva azotenga mamwe mastands. So far ndakatonzwa kuti anenge ane mastands anosvika kuma5 oro kutodarikidzira. Ane dzimba dzakawandisisa muHarare. Ameno kuti mari yake imari yeurombwa here kana kuti ane madhiriwo anoita kuSouth Africa ikoko. But pandine suspect ndepekuti panguva iyo yacho asi pandinongosuspecta ndepekuti why is it pane hope dzandakarota mushure mekunge ndarota hope dziya, then iye paakazodzoka akabva azozama kuti ange achizondidhonzera kune chisango, kuchisango kwainge kuchitotyiwa kunyangwe nevanhu vakuru. Ndo confession yangu iyi mukoma. Hei vedare zvakangoma hazvo veduwe, rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me
as hidden identity. Chandinongoda kungoudza vanhu ndechekuti zvimwe zvinhu zvinongoda kungonamata. So inini mukoma ndakatombopengawo, ende kana ndichitaura kuti ndakambopenga, vanhu vazhinji vandinoudza this testimony, vanhu vazhinji havatombobhelieve kuti ndakatombopenga kutosvika pakutombodyawo mubhini chaimo. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakati ndaroorwa ndikatochata, but ndiripo pamuchato ipapo mukoma pane pandakazotarisa vatete vangu, because ivo vainge vakagara pamafront row seats. Ndakangovatarisa, so ndokubva ndaona kuti chiso chavo chainge chichishanduka chichiita chiso chembwa, kusatoziva kutoti mukoma at that time ndo kwainge kwava kutotanga kutorasika njere dzangu. So ndakazongoramba ndichingovatarisa zvekuti kunyangwe mavideos angu epamuchato pose pandinomaplaya ndinobva ndatoona kutoti ndiri munhu wekuti I was no longer concentrating nekuda kweizvo zvandainge ndaona. So tete vangu ava face yavo yakangochinja ka1, but throughout my wedding ndaiti kana tikasanganidzana maziso vaibva vanyemwerera, but kamwe kakunyemwerera so kekunge vainge vachita like vainge vachindishainira. Fine mukoma, takati muchato wapera paya, inini nemurume wangu tikabva tazoenda zvedu kuhoneymoon kwedu, but for the first time in our relationship takati tiri kuhoneymoon ikoko takabva tatotukana zviya zvokutotukana zvokutoti takatoudzana kutoti it is far much better kuti tinge tichingoita get out of this marriage pachiri padhuze. Kubva ipapo mukoma tikazova vanhu vekuti tainge tava kungogara tichingonetsana, and most of the times inini ndini ndainge ndava nechiramwa chekuti kana ndikangonetsana nemurume ndobva ndatoudza murume kutoti nezvake handichatombodi. Kudzamara one day tete vangu vapfuura nekumba, vakati vapfuura nekumba ndokubva vati vainge vachida kudarikira. Zvinhu zvakandinetsa kuti kotete vainge vachida kudarikira kopi, because at that time inini nemurume wangu tainge tatovawo ne-living space yainge yakati kurei. Saka tete vakabva vati havakwanise kumirira murume wangu because kune kwavainge vachimhanyira kuenda, even though vasina kundiudza kuti vainge vachimhanyira kuenda kupi. Saka vakangouya pamba ari makuseni, then vakangogara ndokubva ndavabikira breakfast. Vachingopedza kudya breakfast vakabva vati chitoita undibikire lunch. Zvinhu zvakandinetsa kuti munhu uchibva mubreakfast obva watoti sadza, space yekuti unge uchizoisa sadza pamusoro pebreakfast yaunenge wabva mukunwa, space yekuti unge uchizoisa sadza soon after breakfast unenge uchiwana kopi. But ndakabva ndavabikira sadza riya, vakangoti nyobvo nyobvo sadza riya, ndokubva vatoti ndatoguta. Zvinhu zvakatondibata because ndakatoti tete apa vatondiwestera chikafu, because vakangonyobvura nyobvura mukoma, ndokubva vatoti ndaguta mwana wehanzvadzi yangu. Vakabva vatooneka, ende vakatooneka zviya zvokutorakidza kutoti kune kwavari kumhanyira kuenda. Vaoneka kudaro, inini ndakabva ndazodzoka mumba, ndikabva ndangotanga kunzwa kuti ndainge ndichinzwa hope, even though ndainge ndiri munhu ainge asingafarire kurara masikati. Ndokubva ndazorara paya, ndakati ndakarara mukoma ndikabva ndazorota vatete vangu. Ndakati ndavarota ndikabva ndaona kuti kumusoro kwavo uku vainge vari vatete vangu, but kutsoka dzavo vainge vachiita kunge imwe mhuka. Handizive kuti ndingati imhuka yakaita sei, but yainge ingori mhuka yainge ichirakidzira kuti iyo yainge iri very demonic. Painge pasina umwari wainge uripo pamhuka iyoyo nekuda kwekutyisa kwayainge ichiita. Kubva ipapo mukoma handirangariri kuti chii chakazoitika, asi zvichitaurwa zvinonzi ndakabva ndazongobuda mumba ndichitorakidza kuti ndainge ndava munhu ainge ava kupenga. Vanhu vakabva vazokasika kundibata mukoma. Ndakazoita gore rose ndichipenga, but fortunate enough murume wangu haana kuzoda kundiramba. Ndakazoti ndarikavha paya ndopa ndakabva ndazotanga kuudzwa nyaya dzakawandisisa, hanzi zvimwe zvinhu zvandainge ndichitaura zvainge
zvinenge zvisingambonzwisisiki. But panguva yacho iyoyo mukoma ndine mamwe maepisodes andinorangarira. Pane dzimwe nguva dzekutoti ndainge ndava kutoda kutorikavha, asi ndaiti ndava kuda kunorikavha kudaro ndaibva ndazoona tete vangu. Tete vaingoya kwandiri vobva vatanga kuti unopenga iwewe, unopenga iwewe, vobva vatotendeuka, vobva vatoenda. Vaingoti kana vatendeuka ndaibva ndaona sekunge pane vamwe vanhu vaimhanya vachiuya kwandiri vakabata rimwe ziblanketi, asi ziblanketi iri rainge rakakurisisa zvekuti ndaisatombokwanisa kuona kuti mupendero waro wainge uri kupi kana kuti rainge rakagumira kupi. Vanhu vaya vaichizoti kana vandivhara neziblanketi iroro rainge riri reblack, then memory yangu yaibva yatodisappear. Nanhasi uno mukoma I still struggle. Kunyange ndichifamba ndinokwanisa kutofunga kuti panzvimbo apa ndakambopasvika, but kuti ndinge ndichirangarira manje kuti panzvimbo pacho ipapo ndakapasvika ndichiita sei. Ende nanhasi uno mukoma zvinhu zvekuti kana ndikagara pasi ndikada kutanga kurangarira kuti asi gore rose rakapera ndichimboita nezvei, ndinobva ndatonzwa ndava kutotemwa nemusoro. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakambopenga, ndakamborasika njere kwegore rose. Zvakangoma zvaveduwe, kana wakamborarama uri in that situation yekuti pfungwa dzako dzinenge dzakamborasika kana uine zvaunorangarira, please come to my inbox, then mubva mazotiudzawo nyaya dzenyu.